Makadii vana veDzimbabwe kunzvimbo dzose dzamuri? Ndofunga pane nyaya iri kutenderera pasocial media pamusoro pemukadzi anoyamwisa. Yes, zviri kunzwika mashoko iwaya ari kutaurika kuti hamene zvaaida kuita mumapako uku muninga mugomo rekuDomboshava kunana Ngoma kurira to the point yekuti vamwe vakazomhanya mhanya vakati a mazuva awandisa. Munhukadzi uyu akasiya mwana ari kungotenderera arimo mugomo reNgomakwirira. Ngomakwirira iri kuvava. Vakadeedza vana Chinamhora, ana Chinamhora huyai ka madzishe. The first thing, point of correction. Chinamhora, uyu Chief Chinamhora muzukuru. Muzukuru wedu, muzukuru wana Seke Mutema. Gomo iri riri munzvimbo yeDomboshava, kuti nzvimbo iyi igonzi Domboshava. Inzweka. Hakuna vabumbwa, hakuna machawa, hakuna mabwide vanoziva nhoroondo nemhiko dzenyika iyi nemakomo iyi. Inini, inini, Seke Mutema ndiri kutaura. I'm one of those guys vaiumburuka mugomo iri ngomakorera ndichinamata ndirime imomo. Macho imomo muri kunzi hamuchagona kukwirika kana kudii, kana mune nyoka dziri kupenga, dzimwe dzinonzi dziri kubhururuka, dzimwe dzakakura, dzimwe dziri kutyisa. Ibvai ikoko imi mabumbwa nemachawa, munobika doro, munobikireiko doro iri? Hakusi kuMalawi ka. Ose mamwe makomo ese anonzi ana Shavarunzi aya munomaziva zvazvinoreva. Vana Shava Nhove munoziva kuti zvinorevei, zvakabva nekupi. Hazvidi mabhuranda aya, hazvidi mabumbwa, hazvidi mabwidi. Ibvai ikoko kumakomo. Kuvhengedzera kwamuri kuita kwokuti mhamhanya imi munobika doro muchinokumbana nen'anga dzechibhuranda dzinopereramo mumakomo. Muri kunzwa zvandiri kutaura izvi? Ndati n'anga idzi dzechibhuranda yemachawana tasonana kana vachida ndavaenda havadzoke futi. Aikaka, haisi nyika yenyu iyi. Kuvhengedzera kwacho muno kunyanya. Last time papa pava vamwe vanhu vatetereka futi. Vaira soko ndo vakatozomhanya vakabika doro vakanodetemba detemba. Nzvimbo idzi ndedzevaira shava. Mose muHarare muye ndosaka muchinzi muvaharava. Ende munobvunza kwese ava wana hwata ava. Ana hwata mufakusi. Nzvimbo iyi ndeyevayera shava. Nzvimbo idzi dzinoyera. Dzose nzvimbo idzi dzose spiritual dziri under Buhera kuvayera. Ndosaka ichinzi kuvayera. Muri kutsvakeiko ikoko mabrand ayi? Chii chamunoda kunoisa muninga imi machawa? Ndo zvatinoita here kumusha kwenyu kuMalawi kuno kuZambia? Chamuri kutsvaga mumakomo edu chii? Chamuri kutsvaga mumakomo chii? Munoda kuita basa rekunoshereketa kumakomo aya, muchinoshinha kuma munopera kai. Ini ndizviri kundinetsa kuti rudzi rwemachawa hamuna matyira, makaitwa sei? Zvinhu izvi zvinogona kugadzirwa nemhondoro dzemuZimbabwe, mhondoro dzevaera shava, kwete n'anga dzenyu dzechichawa idzi dziri kukufurirai muchikwira makomo muchididi muchiita mashiripiti muchiita masaramusi. Inzwai ari kutaura ini Jeff Judah Seke Mutema. Ini tinosumburuka mumakomo munana Ngoma kurera. Tichipinda tichienda kumawere were tichipinda munenga dzese tichiumburuka tichidii atimbosangana kana nedzvinyu zvaro kana nhunzi chaiyo. Ndikutaura nhunzi. Pane panobvunza kana kuti achikwereveshe chachapinda apa. Tinorara madiro kukanda rimwe gumboko kuridza ngonono. Nyoka dzinototi nzvenga dzinototi tiza kuhwanda kuti pari kudarika vana vemumusha, pari kudarika varidzi venzvimbo, pari kudarika vehuyera, pari kudarika vayera shava varidzi venyika. Kunyange takatungamirira nevanhu vakasiyana siyana, kunyange ndaenda kunonamata kugome ikoko ndine machawa, as long as ndiri pamberi, hakuna anorasika, hakuna anotsvedzemuka, hakuna anodonha, hakuna anonzi akatyoka gumbo, akasvorogoka, akabva mazino, nokuda kwekuti pane webwo weushe. I'm telling you this. Vamwe vanhu kukwira makomo edu vanotopfugama, votouchira, votokumbira kuti tada kukumbirawo makomo, isu hatina kuuya kuzodisturba zvinhu zvemunomu, tauya kuzonamata. But isu vana vevayera shava, isu tinongokwira, hatibvunze kuti ha tauya kuzokwira gomo, tauya kuzodii. Kungwere kana takatokwira, takatoenda padenga, totokwira pamusoro pegomo, kwakudana zita raJehovha, takunamata, tonaka tadhiniwa, torera pasi pemuti wemuunzi, pasi pemusasa, pasi pemuputi, nekuti tiri medu. Ndoda kuti ndiudze vanhu vese vanoda kunoita mashiripiti, udzanai kuZanu PF kwenyu ikoko nen'anga dzenyu kuti be very careful nezvamuri kuda kuita izvi. Hazvigadzirwe nevabumbwa nemachawa. Yes, you were born in Zimbabwe, munogona kunge mune dzimwe tsika dzamunoziva, hakusi kwenyu ka uku. Mwana washe muranda kumwe, muri madzishe kuMarawi nekuZambia, kwete that area.